Ine tsvimbo yemapumangozi. Tsvimbo yemapumangozi ndiye muri kuona iri apa pai. Ndio tsvimbo ichi yemapumangozi. Munhu wakangopinda panapa muri dzinza chete. Ndakabata tsvimbo yemapumangozi ngoikanda apa chete apa. Uri muro chete wakutobatwa. Iyi tsvimbo yemapumangozi. Iyi haipe munhu pfuma, haiite zvekuti anzi munhu bata tsvimbo yozoita zvakati. Iyi ndiye varoi chete. Pane vakatumwawo kuzoparidza shoko chete vasingakwanisa kuburitsa zvidhoma izvi. Zvafanwa mwana fast anditeka. Vanongopera mukuti fire. Anditeka. Chero ndikati ayo tichakuitira minama kuti varoi vako vanokurwisa vako rwise. Iyo zvimasimba ari kuita sei izvozvi. Hama dzake dzakatekwa tiri isusu kuti madzibaba tauya kwamuri tisunungure masimba ari ukokoyo. Tinomusunungura. Zvati kupengereka kwaari kuita anomunondosiya. Takatomuvhurira varoi baba. Kuri vati varoi vaitomushereketera mushamakanditeka. Vakabva muratidza futi kuti iwewe tinoroya. Panapa mukomaziko panapa muna mato mai uri serious panapa. Muna mato mukomaziko uri serious. Wemai wanditeka. Chere makazvimba dumbu, chere mimi musingakwanisa kuita power mumba chamo chaimo. Tinogadzira mato mai uri Bishop pawapedza kuona video vamva vazoisa comment iyo zvikanzi rubbish and nonsense at its highest level. Batai mashoko aya. Rubbish and nonsense at its highest level. Mawanika. Zvikanzi ndivo vanhu vanofanirwa kuenda maximum ivava. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonuwa ni munu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonzimwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa dango kutendana kuti sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Hanzi naBishop Nyamakanga vanhu ava vakachireva Madzibaba Masango and vachireva vamwewo vakaita saMadzibaba Masango ndo vanhu vanofanirwa kuendeswa kumaximum prison. Vataura mashoko aya vachireacta vachikomenta pavidhio ranga raiswa namukomazigo vachiita interview naMadzibaba Masango vachitaura ivo kuti itsvimbo yemapumangozi. Tsvimbo iyi aivaka chikwapuro. Handitika ndabva ndangoona kuti idzi news idzi inhau ende inhau dzine umbowo. Rega titese tuye nadzo pachitubu. Sezvamunoziva tinofamba nedingindira rekuti umbowo hatingove tichitaura nyaya dzemumusoro wedu, hatingove tichingotaura kuti ndingazoti tinouya nazvo zvatakuratidza kuti onai izvo zviri apo pachena. Moita sei mozvionera mega. Saka ndisingatambise nguva rega ndikuratidzai the video, but ndisandadaro ndikutaura kuti kana iwewe une bhizimusi raunaro raurida kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapa. Handitika kana une macontributions aurida kuisa towards nyaya dzatinofamba nadzo panapa, dzingava dzepolitics, dzingava dzemakereke, dzingava dzerudo, dzingava dzenhabvu, chero nyaya dzawangofunga, ndibate tukuita se tokurukura toona tozvifambisa sei. Handitika ngatisakanganwa gwenzi rephytomed, gwenzi riri kuita zvinhu, gwenzi rekuti unofanira kugara unaro mudheni zvamanje manje. Handitika kana uri kuSouth Africa bata namba idzo dzakanzi +27 idzo South Africa. Kana uri kuZimbabwe
obata namba idzo dzakanzi +263 idzo. Kana uri kuZimbabwe musikana waunenge uchitaura naye anonzi Nyari, kana uri kuSouth Africa musikana waunenge uchitaura naye anonzi Fochi. Handitika motaura tabva kuna DJ Holly vatitaurira kuti gwenzi iri ndo gwenzi riri kuita zvinhu, ndo gwenzi rakuti tinofanira kugara tinaro mudzimba. Ungave une musoro, ungave une mudumbu, ungati uchitadza kufadza mumwe wako panguva iyaiyi, handitika yeshilailai, ndo gwenzi rekuti unofanira kunge unaro iri. Ndo gwenzi rekuti unofanira kunge ndichi unaro, handitika. Saka batai manhamba ayo ari pascreen ayo, musandifonere inini, handisiri ndine gwenzi. Batai manhamba ari pachi ari pascreen ayo, handitika. And then ngatisakanganwai bhuku redu rakabuda yanzi how Emerson Mnangagwa blindsided Robert Mugabe and grabbed Zimbabwe. The Genesis rakabuda bhuku redu iro rinofumura, riri kutaura zvese zvakaitika marongerwa zvaiitwa zvese kusvikira zvazosvika pazvakasvika muswani muna 2017 vachitora chisimba wakomana ava. Rakanyorwa naDeputy Director weCIO. Saka munoziva kuti munhu anenge ane information, harisi bhuku rekuita sei, harisi bhuku rekunyeba, handitika. Saka rega tipinde muclip yedu tinzwe kuti vaMasango naBishop Nyamakanga nyaya dzavo dzinopera dzinopera mushe here yakomana pari kupisa. Havenoti unoti chiine nyaya idzi, siya comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. Ndisati ndataura izvozvi ndine tsvimbo yemapumangozi. Tsvimbo yemapumangozi ndiyamuri kuona iri apa pai, ndo tsvimbo ichi yemapumangozi. Munhu wakangopinda panapa muri dzinza chete, ndakabata tsvimbo yemapumangozi, ngoikanda apa chete apa, uri muro ichitwa kutobatwa. Iyi tsvimbo yemapumangozi iyi haipe munhu pfuma, haiite zvekuti anzi munhu bata tsvimbo yozoita zvakati. Iyi ndiye varoi chete. Pane vakatumwawo kuzoparidza shoko chete, vasina kwanisa kuburitsa zvidhoma izvi. Zvafanira mwana fast anditeka. Vanongopera mukuti fire. Anditeka. Chero ndikati ayo tichakuitira minamato kuti varoi vako vanokurwisa vako rwise. Iyo zvimasimba ari kuita sei izvozvi. Hama dzake dzakatekwa tiri isusu kuti madzibaba tauya kwamuri tisunungure masimba ari ukokoyo, tinomusunungura. Zvati kupengereka kwaari kuita anogona kundosiya. Takatomuvhurira varoi baba, kuri kuti varoi vaitomushereketera musha makanditeka, vakabva vamuratidza futi kuti iwewe tinoroya. Panapa mukomaziko panapa muna mato mayo uri serious panapa. Muna mato mukomaziko uri serious. Wemaye wanditeka. Chere makazvimba dumbu, chere mimi musingakwanisa kuita power mumba chamo chaimo. Tinogadzira na mato mayo uri serious. Mwari zvaanoita akatuma vaprofita vake kuita basa. Saka nhau iripo ndiye kuti kune nhau yevaroi iri kunetsa. Saka isusu kutaura kwatiri kuita kunoku, vazhinji vanenge vachibvunza kuti chokwadi here chichiri kuitika. Mukomaziko zvamatoya panapa pari kuitwa basa rakakura, panoshereketwa wevanhu vanenge vachibva kwakasiyana siyana vachiuya nawo papi pano. Saka tikukutambira tichiti uroi uriko. Ko uroi kana uriko, uroi uri kugadziriswa here. Mukomaziko sekuona kwamuri kuita mavhidhiyo iyo yatinenge tichiita basa, tichikuratidzai kuti ndozviri kuitika, kureva kuti ibasa riri kufamba, uroi uri kuita sei, uri kuitwa uchibviswa, kureva kuti basa riri kugadzirwa zvakasimba, vanhu vachipedzwa matambudziko munyika. Saka kana munhu asati aona, saka kana munhu asati aroiwa ndati uroi hakuna, asi wakaroiwa paunoziva kuti uroi uchi uriko. Saka ndinongoudza vanhu vemhuri yeZimbabwe kana vanhu vakateerera paprogramu panapa yaNyamukomaziko kuti kunze kuno kunogona kusekererwa nemuroi unaye. Saka varoi variko. Ndapanzwa kuti uroi uriko. Imimi uroi mukuubata sei uyu? Mukuubatira kumasowe chete here kana kuti even vanenge vaine kapfungwa kuti ndinenge ndiri kuroiwa? Ora ndinotenda Mukomaziko nhau iripo ndiye kuti izvozvi ndine tsvimbo yemapumangozi. Tsvimbo yemapumangozi ndiyamuri kuona iri apa pai, ndo tsvimbo ichi yemapumangozi. Munhu wakangopinda panapa muri dzinza chete, ndakabata tsvimbo yemapumangozi, ngoikanda apa chete apa, uri muro ichitwa kutobatwa. Iyi tsvimbo yemapumangozi iyi haipe munhu pfuma, haiite zvekuti anzi munhu bata tsvimbo yozoita zvakati. Iyi ndiye varoi chete. Saka ndine zvandiri kuita zviri kuwisana navaroi ivo zvazvi.
saka yetsvimbo yemapuma ngozi saka muri kuona kuti inyaya yekuti nyaya ndatanga kuita nhasi ba wamakatanga kutovhunduka kuti asei mutumwa watanga kuzobudikira nhasi vachiita nhau dzakadai tane makore tichiita basa ripi iri adzimwe dzenguva basa ritu tisingaribudise pasocial media saka izvozvo tata kwatiita kunoko basa ritobudisa pasocial media nenyaya yekuti vazhinji vanoda kuziva vamwe vazhinji vari kufamba vachitsvaga nhoroondo dzebasa rakakosha vachirishaya saka basa rese rakakosha riri pano saka inini ndatopinda kapanapa zvati uroyi handina ndakatogara padhuze netsvimbo tsvimbo yemapuma ngozi mukoma Masango dai manga muchitoshereketa tinotongokubatai panapa tiri kubata vanhu vakawanda vari kushereketa izvozvi nezino ndikabva kubata vamwe futi panapa pabudiriro apa vandikabata vachitenga indikuda vanhu vanenge vachitoita netsanza nokufamba tiri madzinza asi hatisi kunongedza kuti muroi wedu ndiani ndivanhu vandiri kunongedzera panapa topedza basa riche futi papi panapa saka kureva kuti panapa pari kuita zvinhu zvakakura mukoma Masango varoi vanoshereketa zvakasimba vamwe mafamilies ari kupera kufa vamwe mafamilies vana vasi kuroorwa mafamilies vari kurarwa kuti vavakadzi vamwe vari kutopenga kurasika njere chaiko chaiko kuruda kwevaroi ivava saka varoi vari kuita zvinhu zvakakurisa munyika ende havasi kumira kushereketa asi isusu tiri kuvisana nevaroi vapi ivavo mazvinzwira mega mazvionera mega vachazoda kuona the full video endai munoona kuplatform kwani kwamukoma Masango handitika saka let me get into comment yanditora moyo pamacomments ese ndandakusiyirawo mubvunzo kuti munoti chii nazvo zviri kuitika izvi handitika but before I get into comment yaBishop Nyamakanga ndikutaura izvo kuti ni kana uri muSouth Africa wakukwanisa kuregister kambani yako womba wavhura bank account reFNB aiwaka zvanyore chinongodiwa ipassport chete all you need is a valid passport chete handitika saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo Owen ndiye munhu wacho ari kuita zvinhu zvani zvamanje manje omba akuita sei omba akuvhurira bank account wokurejistera kambani zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka ende izvi hazvinei nekuti uri kupi kana kupi aiwaka zvakuitika chero uri chero nyika ipi zvayo handitika saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo woita sei womutaura ndabva kuna DJ wataura kuti iwewe ndio munhu wacho ari kuita sei ari kuita zvinhu right Bishop pawapedza kuona video vamva vazoisa comment iyo zvikanzi rubbish and nonsense at its highest level batai mashoko aya rubbish and nonsense at its highest level mawanika zvikanzi ndivo vanhu vanofanirwa kuenda maximum ivava maximum prison kuchikurubhi kwanga kuna Bishop ndo kwavari kutaura kuti ndo kunofanirwa kuendwa nevanhu vakadai soo handizivi hangu kuti point yavo iri pakuti zviri kutaurwa izvi ndezvechitsotsi here kana ndezvefake here kana kuti chii but nyaya hombe yavataura kunzi hanzi rubbish and nonsense at its highest level vanhu vakadai so ndo vanofanira kukandwa mujeri hamenoti iwe unoti chii nemashoko aya uyezve unoti chii ndakaita futi the other video ndichireacta kuti mafans anyunyuta akomblena mushure mekunge Madzibaba Masango vabata chidhoma ende chidhoma chacho handizoti chinenge chisingafemere vanoziva chidhoma chimbotibatsira kuti zvidhoma zvakambonyatsomira sei zvinofema here zvinotaura here zvinofamba here sei zvichizongobuda zvakanyarara ende sei zvichibatwa manheru tobatsirikanawo toziva tese kuti zvakamira sei but mashoko abva kuna Bishop Nyamakanga ndiyayaya hanzi Madzibaba Masango vanofanira kukandwa mujeri nerubbish and nonsense yavari kuita sei yavari kuita so as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tokuti it's bye for now ngatsangane muvidhio rinotevera.